ndinoda kutora mukana uno zuva ranhasi kudzidza nyaya yatinayo pano, kuti kana vafundisi vakaita mistakes, maprofeti akaita mistakes, mapastors, madikoni nemadiconesses vakaita mistakes, tingavati here vanhu venhema kana kuti vanhu vasina kutumwa naMwari? Nyaya inonetsa kunzwisisa kuti mumwe naumwe ane maweaknesses ake, asi maweakness iwayo tingati here munhu uyu haana kutumwa naMwari? Saka tichatanga nekupinda in the Old Testament kusvika kuNew Testament, tichionawo kuti vekare vakanga vari vanhu vari perfect here, vakanga vasingaitiwo here mistakes. Munhu wekutanga Adamu akaudzwa naMwari zvokuita ari mugarden reEden, kunzi mugarden reEden muchagara muno, miti yese ndichakutenderai kudya, asi musadye muti wokuziva chakanaka nekuziva chakaipa. But Adamu akadya. Chinotiratidza kuti imistake yaanga aita ndechekuti Adamu akaziva kuti zvaaita akanganisa, ndokubva andovanda. Asi achivanda, Mwari pavakauya achidana Adamu, Adamu uripo? Ndokubva ati mukadzi wamakandipa, ndokubva vapiwa shamhu yavo naMwari. Asi chinozotiratidza kuti akanga asiri munhu wenhema. Bhuku roti Mwari vakagadzirira Adamu hembe nekuti akanga asimira mashizha. Saka umwe munhu anogona kuitawo mistakes up to now zvekuti anogona kusateerera Mwari, asi hatingati munhu wenhema. Tikaenda pana Noah, abuda muareka, akanwa waini, akadhakwa, akabvisa nguo dzake, akamwa waini zvakapfurikidza. Iyi yakanga iri mistake yaaiita, nekuti Mwari vakanga vasingakurudzire kudhakwa, nevana vavo vakatoshamisika. Bhuku roti mwana mukomana wake Hami akaseka baba, nekuti zvakanga zviri zvitsva kwavari. Lot, mistake yake yekutanga ndeyekufunga kuti pfuma yawanda pakati pake naAbrahama ndiye aita kuti iwande. Kaiverenga zvakanaka, Lot akubuda muSodom neGomora, akabuda newaini, akanwa waini akadhakwa, ndokubva vana vake varara naye. Izvozvo it's a mistake yakaitwa naNoah yokubuda newaini uye yokufungidzira kuti pfuma ikawanda ndini ndine ropafadzo, ndokubva paiva neseparation between Abraham and Lot. Baba vakutenda Abraham vakapiwa promise naJehovha yekunzi uchazvara Isaac, asi mhinduro yanonoka. Baba Abraham vakaita mistake one yokuteerera Sara. Sara akaenda kuna Abraham akati, Abraham, ndaakuchembera, tarira zvandaakuchembera panapa, handingagoni kukuzvarira vana. Chitora Haga muranda wangu akuzvarire mwana. Ndopazvarwa Ishumaeri. Ishumaeri akazvarwa kwete nekuti Mwari vakanga vachida, but akazvarwa as a mistake yaAbrahama yekuteerera Sara. Saka up to now zvinogona kuitika mukurarama kwedu kuti kunyange nevafundisi vanoitawo mamistakes avanoita ekutadza kuteerera Mwari. Tikaenda pana Moses, muprofita mukuru, haana kupinda muKenani nokuda kwemistake yekusateerera Mwari. Mwari vataura naMozisi kuti Moses, chitaura nedombo. Mozisi akarova dombo akabatwa nekuzvikudza. Mwari akati, hauchapinda muKenani. Tobata murume anonzi Aaron. Mozisi anonoka ari mugomo. Aaron akaumbira vanhu chifananidzo, vakanamata chifananidzo. Ipapo Aaron muprista mukuru. Imistake yaitwa naAaron yekuumbira vanhu chifananidzo. Aifanira kuvaparidzira vhangeri rehope kuti ngatimirire Mozisi achadzoka. Asi naAaroniwo abatwa nemujenya wemistake. Saka mistake inoitika mukurarama. David anoona mukadzi waUria
achigeza ndokubva batwa neruchiva, akadeidza mukadzi wauriya akarara naye, akaurayisa uriya kuhondo. Imistake yaitwa nemuranda waMwari. Kunyange muprofita waMwari anobatwawo neruchiva. Ruchiva rwuriko. Dziriwo zviri kuitika mukurarama munyika, zviri kuitika matigere. Solomoni pachake akabatwa nemistake, akatora vakadzi vakawanda, akadana nevakadzi vakawanda chaizvo, akadana nevakadzi vaakanzi naMwari vasadana navo kune mamwe marudzi. It's a mistake yakaitwa naSolomon yokusvika pakuti Jehovha vakasvika pakutsanga. Iri mistake yakonzereswa naSolomon. Tikaenda pana Hosea. Hosea anonzi akatora mukadzi chaiva chiri chifeve. Marriage yake ikasamira zvakanaka. It's a mistake yaitwa naHosea yokuti atora mukadzi aizikana nenyaya dzekupfeva. Zvinogona kuitika ufundisi vanotorawo vakadzi vavo vanoroorawo kunzoko. Vanogona kusazivawo wotora munhu aizikwa necommunity yese kuti nhingi yakanga iri fambi. It's a mistake inogona kuitika mukurarama. Hezekia anonyengetera Mwari ndokubva amudzorera mamwe makore 15 ekurarama. Mwari vamudzorera mamwe makore 15 ekurarama. Ndokubva nhume dzabva Bhabhironi. Ipapo Bhabhironi neIsraeri hazvidyidzane, havawirirane. Asi Hezekia akabatwa nemistake yokufarisa nekuti vakamuvigira goridhe vakamuvigira nefuma. Hezekia akavaratidza midziyo yemumba maJehovha, zvikatsamwisa Mwari. Mwari akati nokuda kwezvaitwa naHezekia muchaenda kunyika yeutapwa. Vanapanana mai mamistakes anoitwa kunyange nevanhu vaMwari. Samson haana kuteerera vabereki vake. Kune mistake inoitwa navafundisi yokusateererawo vamwe vanhu, maprofeti, mapastors. Vanogona kusateerera vabereki vavo vakavabereka nokuti anozviti ndaane anointing, ndaane zodzo iri pamusoro. Samson audzwa kuti Samson usatambira kuvaFiristia. Samson akaroora Delaira, zvikasvika pakuti bvudzi rake rikagerwa. It's a mistake yaakaita yokuti haana kuteerera vabereki vake. Saka mistake yekusateerera up to now inogona kuitika mukurarama. Vafundisi vanogonawo kusateerera vanhu vavanotungamira, vanogona kusateerera vabereki vavo. Vakoma vavo vanenge navo nehashanzi dzavo vanogona kusadziteerera, zvekuti zvinovasvitsa muna taisireva sezvakaitwa naSamson. Bvudzi rikagerwa, but Samson anozondishamisa. Akabva azonyengetera, Mwari vakamukanganira zvinhu zvake. Tobata muprofita Jona. Jona anotumwa naMwari, enda kunzvimbo yandichakutuma. Jona anotya. Kutya kwaJona ndokwakaita kuti bhoti raapakati pegungwa rigopenga, zvinhu zvikarasirwa mumvura. Imistake yauya naJona yekutya kuenda kwatumwa naMwari. Ndange vafundisiwo tinotya. Dzimwe nguva Mwari anokuudza izwi rako, but unobatwa nekudedera, unobatwa nekutya. Elijah pachake ambobreka maaltars emaprophets of Baal, but anozotya, akabva atiza Jezebel. Elisha akapiwa mafuta akazodza. Elijah akuenda anozodza, but Elijah akufa haana waakazodza. It's a mistake yakaitwa naElijah yokuti Israel inosara isina a prophet. Yakasara isina a prophet mukuru because Elisha haana kunge azodza. But ukatarisa history yaIsraeri yaiti mumwe munhu akufa isiya azodza mumwe, but Elisha haana waakasiya azodza. Kusvika pazoitika miracle yekuti munhu akandwa muguva akagunzva mabhonzo aElisha akamukazve. Samuel akaita imwe mistake yekuti haana kutraina vana vake. Bhuku roti Samuel asvika pakuchembera vana vake, vakatanga kubata nzira dzaJehovha nekusarurama, vakatanga kuita chipfambi, vakatanga kudya zvinhu zvavapirisita, vakatanga kutora fufuro. Nemhaka yei corruption ikawanika pamazuva aSamuel, nokuti Samuel haana kutraina vana vake. Eli zvakare haana kutraina vana vake. Zvachinzi vana vaEli vakatanga kusabata nzira dzaJehovha nekusarurama.
It's a mistake inogona kuitwa nevafundisi, yokuti mufundisi anenge achipisa, achiparidza, achidzidzisa vana vevangu, but vana vake vanogona kusava vana vakanaka. Vanogona kubatwa nemistake iyoyo yekusadzidzisa vana vavo asi vachidzidzisa vana vevangu. Ndo mistake yaEli, ndo mistake yaSamuel, yekuti vana vake havana kuzoita zvakanaka zvababa vake. Toona kuna Thomas audzwa kunzi Jesu ndichafa ndichamuka, but Thomas Jesu amuka kuvakafa. Thomas anoramba kuti ndi Jesu, anoti handiwazivi kusvika Thomas abata muviri waJesu. Peter akaita mistake yekuramba Jesu. Peter akaita mistake yekudzokera kubasa kwake, Jesu afa. Kune vanhu vakaita mistakes akawanda muupenyu, zvekuti vamwe vakaramba Jesu, vamwe vanodzokera kuhovesa Peter. Peter akaita zvakare mistake. Kaiverenga kuna Galatians, Paul achiitaura, anoti Peter akaita mistake yekusarudza maJudha nemaGentiles. Peter akatanga kufarira maJudha instead of maGentiles, kusvika Peter azoroteswa hope naMwari kuti Peter, enda kuna Cornelius, ndini Jehovha ndakasarudza, hakuna chandakasika chakashata. Peter aita mistake yekubatwa nemutemo. Judas Iscariot, vanhu tingafunge kuti anga akashata, but Judas akabatwa nemistake yekuda mari, like mistake yaBalaam yokutuka Israeli nokuda kwemari, like mistake yaGehazi achishanda nemuprofita akateera Naamani akatora kupfuma. Mafundisi anobatwa nemistake yekuda pfuma, anobatwa nemistake yekuda vakazi, anobatwa nemamistakes angabata vamwe vanhu vese pasi pezuva, nekuti vanhu vose vamwe vanhu. Judas akatengesa Jesu. Chinozondiratidza kuti Judas aisada kutengesa Jesu ndechekuti after Judas atengesa Jesu, bhuku roti akatizira kunzvimbo akandozvisungirira, akaita suicide. Nemhaka aita suicide nekuti Judas ari kuziva kuti zvaaita zvakashata. John the Baptist akabatwa zvakare nemistake. Mistake yaJohn the Baptist, amboziva Jesu, abhabhatidza Jesu, asi zuva raanosungwa, bhuku roti akatumira nhume akati endai mundondibvunzirawo kuti ndiye here Mesaya akanzi achauya. Jesu akati endai mundomuudza zvaaona. Vana baba vana namai, mamistakes anobata kunyange nevafundisi, anobata kunyange nevaprofita, asi hatingati kana wabatwa nemistake vanhu vasiri vaMwari. Mukaverenga kuna Leviticus, inoti mufundisi kana akatadza, kana muprista kana atadza, ngaareurire zvivi zvake. Vana baba namai, kunyange muri vafundisi, kunyange muri vaprofita, kana machiziva kuti makanganisa, kukumbira ruregerero kune mwana wosangano watadzira hachisi chivi, hakusi kupusa, it's humbleness. We are human. Kana muchiti hamuna zvivi muri varevi venhema, tinoita zvivi sevamwe vanhu. Jesu anoti musatisiya tichisvika pakuidzwa, asi mutinonerewo mune zvakaipa. Musatisiya tichisvika mune zvakaipa, asi mutinonerewo mune zvakaipa. It's high time vana baba namai kuti tisvike pakukonfesa zvivi zvedu, kunyange tiri varanda vaMwari, kunyange nemiwo nyika. Mufundisi akaita mistake, musakasira kumujaja, musakasira kumuona sekuti hasi munhu waMwari. Vana David vakadiwa naJehovha, vana Abraham vaita mistake, Mwari akaramba vachivada. Ndo zvatinogona kuita kana tatadza, tinoreurira zvivi zvedu saDavid, saAbraham, saSolomon, saPeter. Atadzira Jesu, akaramba Jesu, akandonyengetera kuti ndiregerere, Mwari vakamuregerera. Saka kunyange watadza, usabva panzvimbo pako. Kunyange uri mufundisi, ukatadzira Mwari, usadonha, usabva panzvimbo pako, usatya. Mistakes are common, nekuti vanhu takaberekwa nembereke yezvivi. Don't forget to like, comment, subscribe and share. In the name of Jesus, amen and amen.